right muri Zimbabwe nokutendai nerutsigiro rwamunotipa pano paBoom Show Television each and every day. Munoratidza big support, ndosaka tichiramba tichita simba rekukupai zvinenge zvichipisa, zvinenge zvichitenderera, zvinenge zvichiitika zvakatikomberedza, nekubatsirana nedzinosuwisa nedzinofadza. Nyaya nayo inyaya isingafadzi, inyaya inosirisa zvikuru pamusoro pekuti mushure mekunge Wingy D aenda kunoperforma kuchitungwiza and then zvakazotadza kupera mushe. Saka da kuti muone video racho. Ndisingakanganwe futi variko vari kunze uko vane matambudziko akasiyana siyana. Pana chiremba vanonzi Chief Mboma, munovabata panhamba dziri pascreen idzodzo, mungotaura navo. Zvese vari kurapa jeko mahara every Sunday. Munovabata vese vanotambudzika nezvirwere zvakasiyana siyana, moita sei muvabata. Nevada kugadzirwawo misha nemabusiness. Saka singada kupedza nguva, pindai muvidhio murione, mutiudze comments.
Ana